Vapapa panga makagara apa ndobva ndikaziva ziva ndikati ah, asi ambuya Moira ava kuchaitika chi vasina vasina mucheche zvakarusungwa gofu Wasina hembe vari vari mukushu. Vasina vari munhu. Ndifa ndanzwa kunge- handichanyara ka ndifa ndanzwa kunge kusura. Ndifa ndati aa kunge kusunge ndasura ne nditoona idhodhi rabuda. Ah, dhodhi riye rabudira pai gumbezi ndakati warani ndobva rabudira pai pashiti pangu. Ndibva ndati buruke sumuke ndibva ndabata mubhedha wangu kudaiwo. Ndakachaya mwana wangu zvandisati ndamboita muupenyu. Ndakachaya manyoka ndakamira ndakabata pamubhedha kudai. Inini ndinofunga ndiri panapa inini ndakabuda ndichibva pandaenda ukwako pane murooro uwa apa. Ndaapapo akandiedza ndidhagi here ndikati eh ndini. Zvikanzi uya pano. Ndobva ndaenda. Ndosvika ndobva tamira tese. Dhagi shuwa munhu ari apo ndiani? Inini ndobva ndataura ndikati munhu ari apo ndamai venyu. Ah, nekusazivawo panyama. Semunhuwo wenyama handingazive kuti vanga varasika here kana kuti vaida kuita sei. Because ivo vaingotendererawo muchivanze. Vaitadza kutoziva kuti kumba kwavo kwacho ndekupi because vaitoti vakatoperekedzwa vaitopikisa kuti kumba kwangu hakusuku, kumba kwangu ndoku. Vachiita kutodzoka kunoku. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Nhasi tapinda munzvimbo yeGuruve kunonzi kuKachuta uko kune nyaya yakakatyamadza veruzhinji e, vakasara vasina remukanwa remuromo mushure mekunge vamwe gogo vanogara pasaidhi pedzimba idzi vakasvika pamusha apa patasvika vasina kusimira vasina kupfeka izvo zvakashamisa veruzhinji. Kuti tinzwe zvakawanda chiregai tipinde munyaya yacho zvizere. Right, makadiko mhuri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwamunodai muri. Zita ndinonzi DJ T1. Mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemweya zviri pamwe chete. Right, tinogara tichitaura kuti aiwa tinenge tichidzifambira pano paTichkach. Tinokupai nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa pamwe chete nedzinosetsa. Dzese idzodzo munenge muchidziwana paTichkach MTV. So nhasi ndarasikira kunoku, zita racho rinogona kundinetsa. Tiri kupi mama kunoku? Guruve. KuGuruve. Kachuta. Kachuta. Kachuta i village here? Ndo District. Alright. Aiwa tinotenda mama. Right, pane nhau yatafambira kunoku mhuri yeZimbabwe yatinoda kunzwa kuti chii chakaitika, chii chakatora nzvimbo, zvakafamba sei. Saka so ndichaita mukana wekuti ndinge ndichikurukura namama nekuzokurukurawo zvakare nevamwe vakaona chiitiko icho chichi chichiitika. Mama makadii zvenyu? Pangu makadiwo baba. Ndinofara mama. Da kuti mutisimudzei voice mbichana sematauriro andiri kuita. Da kuti mundiudze kuti munonzi mai ani, munogara kupi, muchimhoresa vateereri. Pamusoro ndonzi mai Karize. Ndogara pafireji Chingarava. Ndinotenda mama. Right, panyaya yatafambira nhasi mama, munganditsanangudzire kuti chii chakaitika chamakaona nemaziso enyu? Isu ndofunga chekutanga tanga ndisipo. Ndakarwara muna March. Alright. Ndikasiya zvinhu zviri mumunda. Komana iyi ndakauya akapara. Saka ndisipo ndakanga ndibva tazosangana nerufu. Kuti ndisvike kuno mweya wakaramba kuti ndipinde mumusha muno musati maiswa chi munamato. Okay. Ehe. Saka ndibva ndauya nevandinenamata navo musi wechipiri. Ndibva tachenerwa pano nevanenamata vapostori kwaMarange. Tanamata vapostori vechirume nevamwe vakadzi vechidiki vakakurumbidza kuenda kuma5. Alright. Nezhizha rino mungoziva kuti vanhu vanorima. Ndizvozvo. Ndibva tasara nevechikuru vaviri. Vakazoenda havo azo varati kwirei zvishoma. Vaenda chitatu icho. Ndibva tasara zvedu ndokutandara pano. Mukomana yanga ine hweni hwake. Okay. Ndibva abuda ndikutakura nemuzukuru wake. Ndibva watotizisa mbuya vake uko. Alright, mukomana mwana wenyu. Iyeyu mukomana ikariso. Okay. Ehe. Saka vatiza musikana wake ndibva vauya. Isu tirimo. Ndokutandara navo. Zvikanzi aiwa mama taneta takunorara. Tikati aiwa endai ende wataparadzana. Saka vacheche ava pakubika vakanonoka kubika. Okay. Ndobva varara. Saka ndobva ndasara nemusikana chinguva chidiki diki vana ivo vamuka zvati kuda sadza. Ndobva adzoka nevana ndikati auya navo tivape sadza vadye. Ndikuti varare. Ndobva ndadzokera mumba mainini vangu vari mubhedhuru ndasara varimo. Okay. Ndinzwe naiwe naiwe musha uno naiwe ndibatsireiwo mune vanhu muno ndatambura. Ini ndini ndatambura manje. Ndazotambura nhaimuwe ndibatsireiwo. Ndini uye mukadzi uya nemurume akafa manje manje. Ndinomuvhireji rani imo muno. Vari kukoko nguva diki diki vanga vapapa. Okay. Ndinzwe chioko chiti dhi. Vapana. Ini ndibva ndadongorera ndi ah ndiani. Vapapa panga makagara apa. Ndibva ndikaziva ziya ndikati ah asi ambuya Moira ava. Kuchaitika chi vasina vasina mucheche zvakarusungwa gufu. Wasina hembe vasina vari munhu vasina. Okay. Ndibva vauya naimwe ndikati vharai door tivhare door ndibva tavhara door. Ndibva vanegara uko ndibva abuda uko ndokutiza uko ndosiya vhara door uko ndobva apinda tawanda manje tese nemuzukuru wangu. Wauya mai manje amai Judy. All right. Ndibva tagara ndikati tsigirai door. Ndokuisa chigubhu chine mvura ndokuisa bhaketi rine mvura ndokutsigira. Vane simba manje. Vaive nesimba zveshuwa kuti varivhure dhoo iri raitoshama mani ndobva vazogara pazvigubhu. Ndokubata waya yekudhoo nekudhoo frame. Ndokuramba wakabata waya idzodzo. Ndobva vakundika. Ndobva tamupa mukomana ndikati iwewe chimhanya kuna sabhuku nevaudza kuti ndezviri kuno. Okay. Ndobva amhanya kuna sabhuku ndikunevaudza akaonawo sekuru vakakure vangu vachangobva kubvawo. Okay. Sekuru ndobva vauya. Vauya panapa. Ivo vakagara pane musikana. Sekuru ndobva vagara pakona. Zvikanzi a a amai guru ko kuno maya kuzotsvagei? Zvikanzi ndangouyawo ndangorasikira. Handisi kuziva zvandiri kuita. Kurasikira ikoko mumunda umu pasina kuti mvura yanaya. Maite famba maona chioko chavo chakatendera chikanosvika chikadzoka. Okay. Mumunda. Ndosvika munhu arasika. Asi unobvunza kuti pano ndepani? Papai pai manje varamba tichitaura mai nemakutaura navo ndopakazoti ah pano ndepa amai Karize makauya rini? Takauya chipiri havana kuuya kuzotimhoresa. Chitatu kwakachena havana kusvika pano. Asi usiku wakakwanisa kudi kusvika kufamba kusvika pano. Dzenge dziri kumanguwai? Dzanga dziri kuma past 11. Okay. Saka imimi makagarisana navo dzimba dzavo dziri kure zvakadini nedzenyu? Idzo dzepamirawo. Padhuze dhuze apa. Ndichiri mutsvene ndichiri kuzvifambira ndaimbona ndichivakurira kuvatsvairira. Alright. Nana tete vangu kana ndine mukana wauyu mugomo uyu mugomo varipo vaviri pakukadzimina wavo. Alright. Kana ndikarima muriwo ndavati uitsama uitsama. Nana tete vangu vese. Mutori neukama nawo. Alright. Varume vangu yanzvadzi vakuru vacho yanzvadzi yavo. Saka kana akaroora mutorwa ndiye hanzvadzi dzako dzese. Ndizvozvo. Saka ndizvozvo. Ini ndakatoshamisikawo ndichinzwa kuti chinenge chisimbi ichi chine munhu ari kuuya. Ndokasvika vakagara pamadziro pebhedhi. Ini ndandiri mumba umu nemuzukuru wangu mudiki. Alright. Ndobva ndati ah, munhu ndobva ndavheneka netochi. Ndobva ndaona kuti shuwa chii munhu. Asi munhu haana hembe. Ndobva ndakadzima tochi. Ndadzima tochi ivo vakabva vati ah munondidzimira tochi. Ini ndaita chidzimira. Handizi kuziva kuti pano ndepari. Okay. Ndashaiwa chi pamba pangu. Saka ndatosvika umwe musha une waya. Okay. Ndarovera. Ndanosvika hakira ipapo ndobva ndadzoka mumashure. Saka ndasvika panapa ndibatsireiwo vedu inini ndaita chidzimira imba yangu handichaizivi. Ndazvidhotera ndokubva ndatora ndokorobha ndapedza ndakunogeza. Ndapedza kugeza kuti ndichipinda mumba handichaoni chii imba yangu. Saka imba iyo ndatadza kuiona kuti pamba pangu ndepapi. Okay. Handizivi pamba pangu. Handipaona. Saka isu chakatishamisa tinovabetsera sei munhu akashama. Okay. Handiti aiwa vasati vambosvikawo pano vakadii? Vakashama. Vane chiya vakapfeka hembe dzavo. Ende kwakachena. Alright. Saka apapa nhasi kuti uye pano vakashama handikwanisa hangu kudii. Okay. Saka ngatitarisei mama kuti wauya zvinhu zvese izvi zvaitika izvi. Wakazobva sei panapa? Panapa vakazotorwa namaini vatiri kutaura vacho vaenda kune dedzwa. Ndovakazovatora. Vaka vanhu vese vakauya vakaokera vachivaona vari mumba umo vakagara pamusuwo apo pakuberekewa kwavo. Vasina kana kavainako vakamuvhara papasina. Alright. Saka imimi paukama hwenyu makagarisana sei? Mune ukama here kana kuti zvakamira sei? Mukadzi ngina watete vedu hanzvadzi yabamukuru vangu ndivana mukadzi ngina iye. Okay. Eh. Saka zvaitika izvi mama pane here matanho amakatora sevanhu vari pamusha kana kuti zvakafamba sei makaita maka, maka takadeedzawo muzukuru wedu tikadeedzawo vasabhuku vakauyawo vakazviona. Okay. Ndezviripo pa 11 ikoko. Okay. Eh. Alright. Saka iwo makazoenda here kundogara nawo pasi muchiwabvunza e, mushure mekunge zvinhu zvese izvi zvaitika waa munhu aakunzwisisa zvekuti mukamuti makadii vanodaira makazombonogara nawo here pasi muchibvunza kuti kasi watete musi uya uya chii chinge chaitika? Ii zvakatiomera kuti tiende ndinobvunza mubvunzo iwoyo. Alright. Zvakandiomera shuwa da kutaura chokwadi zvakatiomera. Alright. Tinobvunza kuti nhai tete saka kuswera zuro paya chii chachaitika? Ah, kana mukazvionawo zvaigona. Alright mama, aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Ko ndanzwa muchitaura kuti pane tsvina yakaitirwa padoor zvakafamba sei? Pane zvidhina ipapa zvitatu izvo. Vaiva nemudumbu saka vakachaira ipapa patsvina yacho yakanga yakasangana neropa. Kana chibhaketi chavo chacho maiva netsvina yanga yakasangana nechii futi? Neropa. Neropa. Alright. Saka kureva kuti kana vakamboita kumba kwavo inofanira yaiva nechii futi? Neropa. Neropa iroro futi. Okay. Aiwa ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Saka so muri kufunga kuita sei imimi? Muri kuti pane chiwanhu chaida kuitwa here pamusha kana kuti munhu eke arasikawo enga disturbeka pfungwa? Maonere enyu muri kufunga kuti chii chakaitika? Ah, isusuwo manje changotishamisawo ndechekuti munhu kana akadisturbika pfungwa ukamuperekedza wakaperekedzwa nemuzukuru wedu mudiki ari mumba umu nemuroora wedu vakasvikisiwa uko vakadzoka vakaperekedzwa futi vakasvikiswa uko kuimba iri yamuri kuona iri papo iyi vakadzoka futi ndofunga vakaita ka 4 times ndipo vakazochenerwa vari papi vari pana vari pano saka ndipo vakazochenerwa vari pano. Alright mama tinotenda mazvita. Saka ivo vaiti tarasika ivo nomuromo wavo vaiti ndashaya imba yangu saka ndadii ndauya pana. Aiwa vanamboti ndauya pano ndarasika ini imba yangu handichaizivi saka ndarasika panenzi pani pano pavaneziva mazuva ese kuti panenzi pakaridze asi vaibvunza kuti panenzi pari rino iri village ende iwadhi chiiko ino. Alright. Pandiri kuda kuti ndinyatse kunzwisisa imimi kubva kumashure uko sevagari vepanapa pamba panapa pane here zvaimbonetsa kumashure uko zvekuti toti makambogadzira here musha wenyu kuti pasasvike wakaipa kana kuti zvakamira sei? Hatina kumbogadzira. Munamato chete, munamato wataingoita chete nokungoti taingoitawo munamato sezvo tinamata kupi kwaMarange. Okay. Hatina kana zvatikamboita kana kugadzira chii musi wacho iwoyo wavazouya tatabva kuita chipiri chekuti tiite chi munamato wekuti tigone kusvika papi pano. Okay. Sezvo tanga tato ini ndatonefunga makore anoverengeka ndisingasvike panapa nenhau yekurwara. Okay. Saka ndobva varwarawo futi vakoma vangu. Ndokufunga vabva muna March, April, May, June, July, August, September, October, November, December uno. Asi kuchinamato menge makatombomiswa kunzi musasvike pamba ka pane zviri kuitika. Ah, vanga vakamboti nekurwara kuimbomirai. Vamazoteya manje. Kana ah tina kuteya pangu. Alright. Aiwa tinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Tinenge toda kuti tinyatse kunzwisisa kuti pamwe pane zvamakaitawo pamba penyu mukagadzirawo kuti tizosvike patasvika nhasi apa. Haa kwete hatina munamato chete mvura yangokushiwa chete. Mukuzeya kwedu kwenyaya iyi hatina kuramba takarerekera divi rimwe chete. Takakwanisawo kufamba tikati tiende tindonzwe mashoko mairi matatu kubva kuna gogo vacho wari kupomedzerwa mhosva yekuti wakasvika pamusha pevanhu vasina kupfeka. Saka ndopatakuenda kuti tindonzwewo side ravo vachititsanangudzirawo kuti chii chakanga chaitika uye zvakafamba sei. Nyaya iripo mwanangu ndeyekudai. Ndakati zuva racho zuva radai Ndakanzwa mwoyo wangu uchida kuti sembu sembu sembu. Ndoda kutaurira futi zvese zvandakaita. Ndizvozvo. Mwoyo wangu uchiti sembu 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 sembu. Ndobva ndakambaira kubva umba umu. Ndobva ndasvika panapa. Okay. Apa. Ndobva ndava ndakarutsa, ndakarutsa, ndakarutsa. Ndikadeedza abiyangu ava. Ndikati huyai kuno zvaita seiko zvaita sei ndikati huyai. Vakanditorera tini remvura ndikati ndidire musoro wangu. Okay. Ndakadirwa musoro wangu kanokana katatu. Okay. Ndichitadza kunzwa mushe ndikati kumheni kuti sei mwoyo wangu wangosembuka. Mwoyo wangu wangosembuka ndakarutsa ndakarutsa. Ndozoona ndine kamuzukuru kakomana kakabva Harare kari kumba. Ndobva ndati zvino mwana uyu haangarare nenzara. Dai ndaa ndiri ndega handichabika nekuti kana kudya chaiko haa handichatombodya. Bva ndabika sadza riya handina kuzobika raipoti rakazara ndakaita hafu. Ndikupakura kamu ndadurura chiporiji yangu yekudya ndikati ndimbotora poriji handingarare nayo. Okay. Ndikudurura mupureti. Ndikutobika rasara remuzukuru wangu. Ndobva ndadya poriji yangu pandakadya aiwa hapana chandakanzwa. Okay. Ndogara ndaugara ndapinda mumba mangu umu ndikanzwa kunge hope ndakukotsira. Asi kwanga kusati kwadi kwadoka kunyanya kwanga kuti vanhu vachangodya. Okay. Ndobva ndati kambai kambai kambai. Ndobva ndaenda mudining umu. Ndobva ndabudisa musoro wangu ndichinzwa kunge kutsva kunge kutikitira hembe yangu yatoti totodikita. Ndobva ndavhara ndavhura dhora iyi. Nguva nguva ndinzwe ndakuda kukotsira. Ndobva ndati pepo. Ndobva ndati chiregai ndipinde mumba ndirare. Ndobva ndapinda mumba mangu ndikurara ndikuisa chungu changu ndikurara paizii. Ndarara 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 ndarara. Vanhu vaya vachiti zii. Ndarara ndarara. Ndobva ndanzwa kunge handichanyara ka. Ndobva ndanzwa kunge kusura. Ndobva ndati ah kunge kusunge ndasura ne. Nditoona idhodhi rabuda. Ah, dhodhi riye rabudira pai gumbeze ndakati warani. Ndobva rabudira pai pashiti. Ndobva ndati buruke sumuke ndobva ndabata mubhedha wangu kudai. Ndakachaya mwana wangu zvandisati ndamboita muupenyu. Ndakachaya manyoka ndakamira ndakabata pamubhedha kudai. Ndiri kuchayira pai pasi pandakamira apa. Ah, nditoona makumbo angu ane madhodha. Ndikuchaya, ndikuchaya ndikati zvino kuti ndibuditse pitikoti nekuku. Ndakuzara miri wangu wese. Asi pitikoti yangu ndobva ndabuditsa nepa nekumakumbo uku. Ndokwandakaburutsa pitikoti yangu. Ndione ese makumbo angu azara tsvina iye. Weti yacho madhodha racho yaive mvura yangu kuti cha cha. Zvinondiita sei? Mba muchararika ka ndicharara. Ndobva ndabvisa pitikoti yangu iye. Ndobva ndati torei pitikoti ndikuti kuru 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 chitsvina iye. Makukorobha. Eh nepitikoti yangu. Ndobva ndatora tini rangu ranga riri apa ndobva ndaisa. Ndinobude so ndakati ah zvino ndingabude ni kudai zvakuenda zvichiita tsvina munzira. Ndobva ndapukuta pukuta futi. Ndobva ndaisa mutini. Ndobva ndabuda netini rangu riye ndobva ndaenda panze. Okay. Ndobva ndasvika paye ndobva ndati ah ndegera ndisichitanga matini mairi ndobva ndarisiya pakari paye. Ndikutora rimwe. Handi muri kuona matini ari pa aya chigubhu chere icho. Ndobva ndadura mvura imomo, ndokudura mvura imomo ndobva ndatora chipikoti yangu ndikuti kuchu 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 kuchu. Ndobva ndadi ndagadzika. Ndobva ndadira imwe ndokunokorobha nepitikoti ndakorobha nemvura manje kuti ndione mapindiro ndirare. Okay. Ndokukorobha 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 ndobva ndabuda ndokuuya apa. Ndokudira mvura yangu paye mutini rimwe rimwe. Ndakageza kubvira umu mangu usiku. Ndakamira pamusuwo apo kusaidhi kwamuri kuona uko. Ndobva ndageza miri wangu kugeza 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 ndapedza. Ndopinda mumba umu ndikanzwa kamweya kari kungonhuhwa kedhodhi munongoziya remanyoka. Ndobva ndatora kapepa kangu kesefa ndobva ndaisa pamusuwo apa. Ndobva ndadzoke ndakuti ndinorasa ndakarasa uko kuseri kwenhingi. Kuseri kwemba uko. Ehe. Okay. Ndokwandakafamba ndikunoti kupe tsvina iye yanga iri yandanga munhingi mutini muya. Kupe kupe. Ndadzoka. Alright. Pakudzoka kwandakaita manje. Ndipo ndakatadza kuziva kuti imba yangu ndeipi. Alright. Ndabva ndaita chadzimira. Ndamira. Ndatodai, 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 ndatadza kuziva kuti papi. Okay. Tini iroro kana pandakafamba kana vakariona ndaive naro. Okay. Nedhodhi riya rasara pandati kupi. Kana pamusoro pangu pakasara pakadaro. Ndakufunga manje ndikwa ndaenda kundani. Ko zvino ndoita sei? Ndofunga ndakafamba ndakafamba. Ndakasvika hodhi pano. Asi zvandiri kuda ndezvekuti kana muine murume nemukadzi mumba umu. Ndoda mukadzi. Ndaita chadzimira ndakupfeka. Okay. Ndakaita dzimba nhatu. Alright. Iyo yandazosvika manje iyoyi ndeyechifo. Okay. Pandasvika hodhi pano ana amai. Kana paine murume nemukadzi ndoda mukadzi. Nekuti handina kupfeka. Ndaita chadzimira. Ndashaya imba yangu yandabuda. Okay. Handimbovanza mwanangu ndaitaura. Eh, ndizvozvo Eh, ichokwadi. Handaivanza ndaitaura. Kana zvawakati ndihuroyi, aiwa mwanangu kupikira kudai. Ameno. Mwari ega ndiye anoziva. Ichokwadi. Kana huri huroyi Mwari ega ndiye anoziva. Ndotaura zvandakaita. Alright. Hodhi ndataura hodhi imba iyo yandasvika apo ndeyechi 4. Ndakamboona umwe mukadzi aidimbura akabata tochi yake so. Ndati amai imi miraipo. Miraipo zvikanzi tochi yangu iri kungoti dzi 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 dzi. Handichamira ndakuenda. Ndokusvika pamwe ndobva ndabvunza ndikati ndaita chadzimira. Ndiri kubva pamba padhuze nasabhuku Chiwaridzo. Alright. Zvikanzi hatimuziye. Ndasvika pamwe ndikati amuziye sabhuku Chiwaridzo. Pamusoro pazasi pacho ndiye pana anonzi baba vakafa paChiwaridzo akafa varume vangu. Okay. Zvino ndaita chadzimira ndabuda panze. Ndofamba ndofamba. Ipo pamba ipo payava. Ini handaimboziva kuti ndipakarise pandasvika. Okay. Ndakasvika ndikati hodhi pano ana amai kana pane amai nababa. Baba amai baba ndavasari. Amai vabude ndaita chadzimira ndiratidzwe kumba kwangu handichakuziva. Okay. Handina kupfeka. Alright. Madairo akaita amainini vemwana uyu. Ah, hamusi ndina amai amainini aMaria imi. Ndakunzwa ini ndima amainini aMaria. Haana kuzondidaira. Akabva anyarara zii. Alright. Ndikati musanetseka nezvenyu ndini nhingi. Ndina ambuya Moira asi ndaita chadzimira kubva kumba kwangu ndaita chadzimira. Okay. Kuti izi ndiyamureiwo. Asi soko iroro rekuti ndaita chadzimira maitovaudza? Kutodedzera ndichitaura kuti ndaita chadzimira. Murume asabude, ndapabude mukadzi nekuti handina kupfeka. Okay. Ndichitaura kudaro. Pandasvika ndizvozvo. Alright. Ndasvika ndinzwa ndamaini naMaria. Ndima amaini naMaria ndabata voice yenyu. Ndiyamureiwo asikana. Kana kundizarura ndipinde zvangu mumba. Kana musingade kundiperekedza ndopinda zvangu mumba ndiraremo. Alright. Mosindipa chekupfeka ndienda kumba nekuti handina kupfeka. Okay. Ndiyo mazwi andakataura iwayo akaita nhari kuti aiwa amene akabva adaira akanzi ase munhu anga asipo wazikanwa kuti auya akanga auya kuzomuroya. Hazvina mhosva vanangu. Kana ndakaroya ndakaroya asi pache zvangu ndoziva ndakaita chadzimira. Alright. Ndakarasika nenyaya manyoka andakachaya ndikazofamba ndisina kupfeka handirambi ndasina chandakapfeka. Alright. Ndanga ndisina kana bhurugwe kana petticoat handivanzi. Kutaura chokwadi changu chakazara. Alright. Chadzimira chandaka ndakandirasa dhodhi rangu uko. Pakuzonodzoka manje apa ndopandakataika. Alright. Saka imimi gogo zvaiitika izvi zvese zvaiitika izvi izvi maitozviziya zvese kusvika makuseni makazobva kunguva iyi? Ndakazobva ndabviswa neuyu ndiye akazouya akandipa Zambia uyu mukadzi uyu. Watabva Zveshuwa akauya. Yo vaivese mwana wacho mukomana ndiye akabva ati ndada kutokuisai mumapepa. Nda kutokuisai mumapepa maroya zvinoonekwa nemunhu wese. Maroya zvinoonekwa ndikuisai mumapepa. Mwana wacho mukomana akanditaurira zvekunditaurira ndikati handina munobva pano natorofoko dzamasikati. Ndikati aiwa ndatuma munhu kuti anditore hembe kwakadzina vangu ava. Alright. Akamurambidza mukomana wacho zvikanzi hapana kwamunoenda. Ndamai Judy vakarambidzwa. Akanzi hapana kwamunoenda. Garai pasi. Munobva natoenda ndakamuda tichaona. Une chokwadi iwe? Tichaona une chokwadi kutaurira ini mashoko auri kutaura iwayo. Ndatenda chaizvo. Bandanyarara. Ndipakazouya mukadzi uyu. Akandiyamura. Alright. Tora Zambia yake so. Zvikanzi ambuya sumukai tiende kumba. Ndakasumuka zvechokwadi. Ndikasvika amai aningi ezvikana nanhasi ndandisi kuona kuti kumba kwangu ndikupi. Chadzimira hachina kundiperera. Uya wanditungamire uyu. Ndakazonditungamirira kusvika pano pamba. Wakakusiyai pano. Ehe. Alright. Saka chadzimira chakazopera. Ehe. Alright. Ndatoo pano pamba mukadzinyira wangu mudiki mukadzi weuyu sabhuku. Akanditi amai guru zvaita sei ndobva ndamutsanangurira zvikanzi ah ndaisa mvura mumba muchinji house ndikati chinji house yacho handichaiona pairi asi chinji house yangu ndiye. Ndambotaura navo vachitaura zvechokwadi kuti wakazokupai mvura yekugeza. Yekugeza kati tanga yekupinda imugeze. Oh manga madikongodedza kuti nhamai guru nhamai guru ndikati mufunge zvinongouya zvakangoni futi muupenyu mangu asati ndambozviita. Kutotanga. Ehe. Alright. Asi varume vangu vari vapenyu vakuchadzimira icho chakambochiita masikati machena. Okay. Vakadzimirwa vakadzoka nzira yavakanga vachienda. Alright. Ini handichizivi ndakatoshamawo izvi zvichiuyawo kwandiri. Saka imimi munogara nani gogo panapa? Ndiri ndega, rume edu akafa ini ndiri ndega vari vega. Togara tichichengetana tiri two. Hamuna vana? Vana vari kumabasa. Okay. Alright. Saka vana havana kukutsvagirewo munhu wekuti munenge muchigara naye semunhu. Aiwa vasikana vakatsvaga vatinawo vasikana vaviri ava vane vavo indi nevangu ndevekushanda vachienda mudziminda yavo. Alright. Vanouya vokubatsira vanouya voti kutsvaira kuseni mapureti chichi mvura zvese voenda zvavo. Okay. Eh, vozouya mangwanayo futi mm -hmm. kubika tobika tega. Okay. Ini imba yangu iyi yavo ndeiyi tinogara tichichengetana tiri vaviri. Alright gogo, aiwa ndinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka nekuti zvakakosha kuti mutiudzewo imi because avo vanenge vachitaurawo side ravo but ndafara kuti makwanisa kunyatsa kutsanangudza zvinhu zvese zvakadini zvakaitika. Saka mm, imimi manje makazoenda here gogo kwavari kundokumbirawo ruregerero kuti asori ah, vanhu vaMwari pamwe zvamuri kufunga handizvo ndakaitawo chadzimira kana kuti makaona kuti hamuchatotaudzani zvakanaka. Haiwa ini ndakagumbuka mwanangu anigovanza. Mm. Mukadzi mm. ari pamba ipapa pamuri kuona mm. nevavava mm. muroora nani? Nemuroora. Naatete. Naatete, okay, okay. Machengetera vanoita panapa ndenge ndichiwiriranawo nawo chaizvo chaizvo mm. ndichitovapawo zvinhu kana mahara eh. Amai vemwana pamba ndichivapa mm. semuroora wemabiyangu mm -hmm. Asi mweya wawakandifungira hauna kundifadza. Ndakazosvika pakudai so mm. Ndikati amai Maria mune chokwadi imi amai Maria mune chokwadi imi ndaikupai. Ndakaenda kuHarare ndikagara kuHarare ndikapiwa neshamwari yangu mabrozi ndikauya ndikabvisa brozi nyowani ndikakupai mm. Handina kumboti ndipei mari mm-hmm. ndakati semuroora wedu ndizvozvo ndakakwa iri ningi ndo iri muri kuona mm-hmm. Ndakakwatanura ichi ichi chido ningi chipuranga ichi eh, chapo eh andivanzi ndakachiti bvisei eh. Ndikapinda mumba imo vanga vakapfiga vabva vatora machira kuvhara zvese izvi. Alright, imimi kutopinda uko maita kuti ndibatsireiwo handina eh, kupfeka ba. Kutonhorwa ndipei. Amai Maria ndipei kana ringenya rejuice kana ringenya rehembe ndipfeke kana rechigumbeze ndapota zvangu amai Maria mungandinyima inini amai Maria kutanga rini mm -hmm. kundinyima inini ndatonhwa mwanangu handivanzi mm, ndakadedera ndakadedera nechando mwari ngaave nayo mm. Ndakazobvisa puranga ndikati panze ndatonhwa ndakupinda mumba mamunhu ndakapfunya kudai mm. Amai Maria mune shuwa mashi akanaka rengenya akanaka mwana wacho asi anamata anamata kana kanofa aifunga kuti chiporofita chake chingauye chikandipunza mm -hmm. kana kundiita chimwe chinhu chiporofita kana chiporofita kana chichi ainamata akanamata kanokwana pa 4 panze mm. Avaende 12 o'clock ndikati tichaona une chokwadi iwe mm. Waichengetwa nani nevarume vangu nemwana wangu tichaona akuchinya zvekuchinya zviye mhm. hazvina mm -hmm. mhosva mwanangu Mwari ngaave naye zvikanzi mabhisiri echipuranga ndikati mungandivharire umu umu amai mm. Maria mune chokwadi imi zvatanga rini imi neni zvatanga rini amai Maria mungandivharire madhoo kuimona waya kudii pese pese pakazouya kunzi torai mukunhingi sabhuku wandandasiya kutaura akauya zveshuwa sabhuku akati Amai guru zvaita sei ndaingwana tichaona ndikati baba mudiki ndiyo nyaya yacho chete chete hapana mm -hmm. chimwe ndarasika ini Alright. Asi ndaina asina kuita manyoka ndasina rasika mm -hmm. Ndarasika pamusaka pemanyoka andachaya usiku Alright. Muramu ndizvozvi ndizvozvi ande akazobuda vakabuda vakuzoti ah ndarasikwawo kuno tichaona uyo andiratidze nzira zvino munoziva mafambiro evava ka mm. nini changu ichi handigoni handifambise munofamba neichi ichi e ndakakuvara kuharare ndakadonha kuharare mumba okay. ndio chandinofamba nacho saka kufamba kwangu neichi nemunhu hatienderani mm. ndoita kudai ko ndizvozvo zvine vanenge vachikarapu karapu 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 mm. kufambisa ndi dai ndakauya nababa mudiki mm. pasina zvakaitika mm -hmm. mm. Saka gogo pandinoda kuti ndichinzwise manje ndepekuti Alright, ava wakazotora matanho ekuti eh, nekuti ipapa tikuona kuti hamuchatokwanisi kunge muchiwirirana ka wakatozotora matanho wakati ha ah, isisu takuenda kana kwa kwaishe tomhangare kuti ha ah, wakasvika pamba pedu wasina kupfeka ah, munoita sei madii kugara pasi sevanhu venge vaine kahukama monzwisisana kuti ano zvinhu zvakaitika mukudai mukudai mobva ma kuitira kuti ukama hwenyu hurambe huchipfuurira mberi Imi munofunga chokwadi akatadza kunyanya ndiyani? Aiwa ndiri kubvunza mwana wangu akatadza kunyanya ndiyani? Ko dai ini ndakaenda kunashe kunochaja kunomhan'ara. Mhm. Ndiri mukadzi wemunhu kai? Ndine vana, mumwe mm. mwana wangu mupurisa kumarondera, mhm. mumwe anoshanda ticha kwaChimbumu. Mhm. Vana vangu vasikana vaviri vanoshanda kuHarare. Zvikuseni mumwe andifonera. Ndikataura ko dai vana vangu vazoonawo kuti zvakaita zvacho wakatadza kufambisa amai vedu vasina kupfeka ndakazvara vana mm -hmm. ini mumwe mwana anoticha hwedza. Mm, Ndikokutanga ndine vana vangu vese vakomana vangu vatatu vese vari four vari pamabasa mm-hmm. vasikana vaviri vari pamabasa dai ndakataurawo ini kuvana vangu kuti ndakafambiswa ndisina kupfeka munongoziva kusapfeka mwanangu hapana ndaive empty mm. handidi kuvanza ndiri empty ndisina kana penti kufambisa amai vedu vakamhan'arawo zvinoita se Nya ndo panenge ndiri kutaura ka mama kuti isisu manje tinenge tiri kuda kuti sevanhu vakagarisana muedze kunge muchi muchiyanana pane zvinhu zvakaitika mobatana muku pane zvinhu zvakaitika toziva kuti kana zvinhu zvichinge zvaitika kagogo zvinenge zvatoitika asi zvinodini zvinopfuura because apa ndafara hangu manyatsa kutsanangura zvakanaka kuti no ndakadai ndikachaya so saka pane because kana zvechokwadiwo munhu ukaramba uchichaya uchichaya mudumbu munozhurungunda pane zvaunonzwa saka toti chadzimira chakakubatai asi apa takuda kuti muchiyanane kagogo ne ezvakadzi nhangu ndavainga ndikati mm. nditsvagirewo unonzi musha unonzi mushamba handiti mm -hmm. mutsvagireyo mushamba vakati ko nanhasi here ndikati ndiri kuita apo neapo zvaramba kudii kupera ndiri kuita apo neapo mm -hmm. nditsvagirei mushamba ndimbotsenga zvikanzi oraiti oraiti gogo aiwa haa tinotenda asi isisu eh, masiyiro atinoita kwamuri gogo ndeyekuti kana matadza kuyanana muri two tokumbira kuti modainza sabhuku plus ndikunzwa kuti muna makatoita vanhu veukama modainzawo sabhuku wokubatsirai kana sabhuku watadza kukubatsirai moenda kumberi kuitira kuti mungo mungonzwisisane sevanhu vakagarisana Ah, dai pasina kutoti vana vangu pamwe hameno hameno pamwe mwana wangu mukomana wopapapa kana kudya haana 2 days no sadza kana svondo chaiye nezuro haana kupinda zvino akaguta ane hasha vana havambofanira kuita zvinhu zvakadaro takagarisana kugara kwavo kwese vachichengetwa nevarume vangu zvese mombe vachipihwa vachirima zvii zvese chikafu vachinopihwa nevarume vangu vasati vafa vapihwa masaga echibahwa vachidya kumba kwavo vashupika vana havasi ndio mukadaro munotondisvitsa kuti hazvina mhosva aiwa apa mama takutoitira kagogo kuti sevanhu vakagarisana Amai tichaona tichaona akatadza mwana wangu kana dai ndikagara zvangu zvakaita sei tichaona akanditadzira amai ake vakanditadzira vanhu vatakachengeta mumaoko umu vachengetwa nababa nevarume vangu vakafa nababa vari vane vane dzimba dzamuri kuona pane mota apo vakavachengeta kurima kuvapa mombe dzekurimisa kudii kudii nhasi vagarika manje anga nditi ndingaende kunovaroya inini kumuka usiku kuenda kunovaroya mwanangu inini uroyi hwacho hwakabva kupi Kumusha kwangu kwaChihota huroyi hunobuda asi ukanga uchiti hanzi munhu akarwara mukaisa katehwe kehwai kudii ndiye anonzi muroyi. Ndakati hazvina mhosva musi wandinofa vachandiona asi munoita body fee ndoda kuti isai payadhi apa kana ndiri muroyi ndopavachabata chokwadi. Mwari ngaave neni. Aiwa ndinotenda gogo maita basa nekutitsanangudzirawo zvakaitika nekuti isisu tinenge tisingaziviwo kuti zvinhu zvakafamba sei asi tafara kuti makwanisawo kutsanangurawo kusaidi kwenyu mukatsanangura exactly mafambiro azvakaita kubva muchibva panapa pamba ndinokutendai gogo nekuwanawo mukana wekutaura nesu maita basa. Ndini ndokumbira ruregerero ivo handi vanhu vakazoendesa kwese kuUK zvakaenda hamuna kuzvinzwa aiwa tichaedzawo kutaura nawo gogo kuti eh, akomanaka muedze kuyanana nine months dzekuzvara munhu dzakaoma aishuwa mukunzwa mwana uyo haimbonditsvinyira kudaro tichaonawo haimbonditsvinyira kudaro haimbonditsvinyira kudaro tichaona bamudiki ndikutotaura zvechokwadi ah. tichaona haimbonditsvinyira kudaro nditaura kuti kutaura kuti hanzi vanga vanoroyani kuroyani ndiroyo kwakarize kuenda uroyi inini uroyi inini dai paine chiporofita ipo paine zuro ndanga ndafunga kuti dai paine chiporofita chaicho handitese toda kunozemenewa mwoyo wangu ungafari Ndini Zabhuku Chingarava ndiri mawa 24 ndakadanwa nemwana webhuku ndakasvika ndakaona chiitiko chakaitika ndikati ah kumutondivhenekera kundivhenekera munhu asina kupfeka ina muchidaro so munhu mukuru akaita saiyeyu ndababvunza ko mataika sei kwamaiguru kusvika kunoku zvikanzi ah achadzimira Alright. Okay. Inini ndati ah ndakuenda kumba. Ndibva ndaenda kumba. Mangwana kuseni ndibva ndadzoka. Right. Ndakuda kuona kuti chii chiri kuitika futi. Ndobva ndaona ah, amai vaive vari mumba mhm. eh, vatorwawo nemumwe muramu wangu vapfekedzwa zambia mhm. vaenda kumba kwavo vageza aenda kazeteera pamwe pamwe nepamwe pava padhuze nepadhuze Alright. ko nhai amai guru chii Mhm. zvikanzi a chidzimira chandakaita muramu Mhm. ndepatakapererwa ipapo Okay. Alright. Asi mimi makazvitarisawo sabhuku eh semunhu mukuru makazvionawo se makaonawo zvechokwadi here wanombozviita here wanomboitawo here chidzimira chakadaro kana kuti kutotanga makazvionawo sei imimi Ah, ndakaona sechidzimira okay singaziviwo kutopa pfungo dzavo kuti chidzimira chaicho chaicho here mm -hmm. E, ndakangotiwo semunhu mukuru ati chidzimira ndizvozvo ndizvozvo inini ndinonzi tichaona Noah Karise Alright. Eh, mukoma Tichaona, ndiri kuda kuti munditsanangudzire imimi kuti ndimi mwana wepanapa. Ndini mwana wepanapa, mukomana anogara panapa. Okay. Chii chakaitika mungatitsanangudzire maonero amakaita imimi nekufamba kwakaita nyaya yacho? Ini chakaitika ndakashamisika muzukuru achiuya kuzondimutsa kuti sekuru hemune zviri kunoku kune munhu ari panze asina kupfeka ndakatomboda kuramba kuti ah hakuna zvinhu zvakadaro patanga rini ndopandakazomuka ndichibuda panze bva ndapfeka gemenzi rangu bva ndauya ndichisvika paroad iyo vakabva vatanga kusheedza zita rangu vaida kuedza kusumuka but vakabva vadonha chiuka chavo chichidonherawo kwakadaro Okay. Saka vadonha kudaro ndakabva ndatanga kunamata. Ndakunamata vakatanga kusheedzera zita rangu. Tichaona kudaro uri munhu anonamata uri hama yangu uri muzukuru wangu wani. Vachinditi uya kuno ndakabva ndavaudza ndakati ah, inini muridzi wangu anditaurira kuti handifaniri kusvika pamuri. Okay. Ndomatauriro andakavaita. Ndataura kudaro ndakabva ndangoitawo zvandakaita. Ndaita zvandakaita bva ndaenda kunoudzawo sabhuku kuti sabhuku yaimuone zvechi zvekumba kwangu mhm. nekuti ndakati sabhuku ndakasamuudza mangwana zvinozondiomera nekuti ndiye muridzi webhuku mhm. saka ndati asekuru hande munoona zviri kumba kwangu ndafunga sekuru vangu vanga vakakorewa sabhuku mhm. vakato vaitotadza kunyatsofamba ndakatouya ndakaita kubata uroko ndakauya nawo ndakavasiya apa vakatanga kukurukura namaiguru vavo Alright, da kuti mupfuurire mberi nenyaya yacho kuti tinyatso kunzwa kuti sabhuku wauya ndezvipi zvimwe zvamakazoita kumberi kwacho kusvika amai vazobve panapa iwo wenge wasina kupfeka wacho. Ngatitarisei sabhuku auya. Sabhuku pavakauya right, vakabva vatanga kukurukura. Sabhuku bva vazonditi ah, ndakuenda kumba ndaona chi zvawandisheedzera. Ndakabva ndavaperekedza vandanovasiira kumba kwavo. Okay. Ndakabva ndadzoka bva ndaenda kune vandinonamata navo. Vandanovaudza kuti vamana ndozviriko kumba kwangu. Ndakuda kuti mundiperekedzewo kuna anongandibatsire kuti ndiudzwewo zano kuti ndoita sei. Ndifunga ndakabva ndaenda kwababa vakagara apa. Okay. Baba apo. Ndasvika ndakati baba ndo zvinhu zviri kumba kwangu. Ndifunga vane muteuro wavakandipa wejira vakanditi ingoenda unoisa pachivanze. Unongonisa muteuro iwoyo ukuchengete. Nekuti hatizivi kuti chii chiri kunyatsoitika chaizvo. Okay. Amen. Alright. Ko vamwe wema wema next door wakanga varipo here paiitika zvinhu izvi? Vamwe vakauyawo vakaona time yandakanomutsiwo sabhuku kwakauyawo vamwe. Vamwe vaibvawo kumafaro sezuva ranga riri renew year. Alright. Ndakabva ndangovaudza kuti ndo zviripo pamba pangu vakabva vangomira vabva vavhenekawo bva vangoonawo zvazviripo. Okay. Saka imimi semwana anogara pamba panapa e, muchizviona makazvitorawo sei imimi makaona kuti because ndamuhurukuro yandaita namama vainge vari kuti iwo matauriro avaita mbuya vacho vainge vari kuti ndarasika imi makaonawo here zvechokwadi semunhu anga arasika? Ah, nekusazivawo panyama semunhuwo wenyama handingazive kuti vanga varasika here kana kuti vaida kuita sei because ivo vaingotendererawo muchivanze vaitadza kutoziva kuti kumba kwavo kwacho ndekupi because vaitoti vakatoperekedzwa vaitopikisa kuti kumba kwangu hakusuku kumba kwangu ndoku vachiita kutodzoka kunoku. Alright. Asi ndiri kuona mune gemenzi ko mweya wakakuti ichii imi? Gemenzi iri jira iri ndiro kutondichengeta nenyaya yekuti zita rangu ndorainyanyoshedzwa. Okay. Saka pachiitiko ichocho. Pachiitiko ichocho. Nekuti kuseni pavanga vakuenda right. Vakanditi enda kumba kwangu unoona zviri mumba mangu. Vakanditi kana kuti handei unoona zviri kumba kwangu. Saka handizivi kuti chacho chiri kumba kwavo chii. Ndozvandakatadza kuziva. Alright. Ndambonzwa futi mama wachitaura kuti musi wacho iwoyoyo menge mabva kutotizisa mwanasikana wenyu. Ndanga ndabva kunotora mwanasikana saka ndakabva ndatizirwawo nemumwe munhu mukuru futi akabva auya nebhaketi rokugesera. Saka mumba umu zvakazonakidza here manje matora mwanasikana mumwe munhu obva auyawo usiku akuvhiringidza zvinhu manje. Handina kutozomborara kubva na 11 idzodzo ndakachinwa ndakasvinura handina kutombokwanisa kurara nekuti ndakabva ndazofonerawo polisi kuti ah eh. Hey, mundibatsirewo zvinhu zviri kuno ndatadza kunzwisisa ndaonawo munhu asina kupfeka pamba pangu ari kutendererawo pachivanze saka ndakatadza kuziva kuti chii chiri kuitika. Alright. Saka mapedza zvese izvi mukoma tichaona imimi makambofambawo here kuti munzwe kuti chiitiko chakadai ichi chii chakambotora nzvimbo, zvii zvakaitika? Makambofambawo here kuenda kune vanobatsira kuti wambopindi pamweya waone kuti hazvichokwadi amai venge warasikawo kana kuti pane zvenge zviri kutoitika pamba penyu? Hayi, ini zvaitika ndezvokuti ana amai panga vasipo ivo vanoenda chechi yavo ndienda chechi yangu. Okay. Saka ndaishereketawo nekusaidi ndichiitawo zvandaiita ndichiudzwawo nemaprofita ita so ndichiitawo so ndichiita so ita so. Ini ndinonzi Douglas Mufandechiya ndogara mubhuku rino rinonzi Chingarava pamba pangu padhuze apa panoita 1 kilomita. Saka ini nyaya iri kuitika ndeyekutika ini ndakatodaidzwawo ndichisvikawo panapa ndaonawo vanhu vakaungana asi vanga vasina kuwanda. Ndichisvika ndakasvika ndibva ndamirawo paapo. Nguva yakanzi light ndakaenda nelight yangu ndosvika ndibva ndabata apa ndibva tavheneka apa. Ndofunga sabhuku vakanga vagere apa. Ivo amai vakanga vagere apa. Mai zvavakanga vagere apa inini ndakasiri kuona kuti zvavakaguka vacho kwakaita vakapfeka kana havana kuita sei havana kupfeka. Pakazovhenekwa nelight ndopati kuti mai vanoda sei ava havana kupfeka. Uyezve ivo vakanga vatibvawo nokumba kwavo vachiuya papi pano. Okay. Izvi ndokuti kuti ah kwamai ava kubva kumba uku chii chamboitika kumashure uku vakambozviitei kana chii chakamboitika chida kuinzwa kuti chokwadi. Ndofunga inini murume wakatanga kutaura kuti imimi kana kuda kuziva kuti tichanoyo waita wachepa waita mucheche iwewe zvawaita mucheche iwewe eh enda kumba kwangu uku zvinorema enda kumba kwangu wasvika kumba kwangu leti rakabatira eh dhora rakavhurika ini semunhu ndaifunga ndakasumuka pano ndobva ndaenda ndokunzi kumusha uko ndosvika shuwa ndakasvika pamba ipapo amai ivavo ndoona shuwa light rakaita sei rakabatira ndopandakatanga kuona shuwa kuti dhora rakavhurika sematoro avakaita ndokuona kuti ah ko saka patingati chiadzimire kana kuti chii ndiri mundofunga ndobva ndadzoka ndobva ndadzoka ndobva ndauya ndobva ndasvika apa ndobva ndagara zvasvika apa ndofunga amai ava hapana akavadzoza kumba kumba iyo ndakati pano pamba panapa vasvika pano pamba apa tofunga vanhu taida kudza kuti titore mafoto kuti kuti mangwana zvisaziite sei zvisazinetse. Anga ari manheru ndofunga ndaapa ivo vapa pasera pakatanga kuita mhepo yekuti yanga isingaite makaona pane pakabuda chiguru mufoni mako pakabuda chiguru tuso mhepo iyoyo yakatodzima foni yangu light yese kudziya kuti dzii. Chokwadi ndizvo zvakaitika. Tapedza kudaro kusvikira iwo mazwi ese avaitaura taizvinzwa zvimwe zvacho kuti ndizvitaura haa ndinoziva background. Alright. Mararamiro uye magariro. Unozopedza kuti mumwe munhu angaite semutapi pauri mangwana uzopedza kuti achikukwira moto asi chokwadi ndezvakaitika ipapa. Alright. Ini ndisaka ndakazivaise kusvika ndivaise mufoni se eyewitness ndikati ndaisa mufoni kuti mangwana kana zvakati zvakati vasazirambe. Inini ndiri ndiri panapa inini ndakabuda ndichiti panaenda ukwako pane murooro uwa apa. Ndaapapo akandiedza ndidhagi here ndikati eh ndini. Zvikanzi uya pano. Ndobva ndaenda. Ndosvika ndobva tamira tese. Dhagi shuwa munhu ari apo ndiani? Inini ndobva ndataura ndikati munhu ari apo ndamai venyu. Wakaziva sei kuti ndivo? Ndikati aiwa ndavheneka. Ndobva ndabudisa foto ndishuwa ndakadzvanya foto ndakadai so foto so. Zvikanzi shuwa vakagotsera ndiani? Ndamai. Apa hatikwanisi kunge tichisvika ndiani? Tine para mhosva. Iwo zvaone zvichi zvautine ichokwadi. Saka inini handifana kutaura nhema asi chokwadi chinenge chatati ndini chandiita sei chandinotaura ndezvakaitika kusvika amai ava vazouya ava mai vamuri amai ava vakange vaenda mukona padhoa pakapo chakagwadaba chidhoo kusvika vapinda mumba tifuka takaedza kuti amai ava kava vatiita kuti kana kwachena munhu sakuona titore mafoto takatora taitora mafoto kusvika vavapfekedza isa kuti vakabuda panze apa vamire pamusuwo pacho panenge pachirapa titora mafoto kuti mangwana zvive neumbowo waita sei wakakwana tapedza ipapo ava vachibuda ndipakasvika chinonzi saka umbowo wedu isusu zvakaitika zvekuti vazovharwa ndizvo umbowo wacho asi zvandakakwanisa kutora ndofunga muchazoona mufoni. Alright. Aiwa ndinotenda mazvita nekutsanangura kwakanaka. Asi chidzidzo toa chokwadi kana chinhu chaitika ita sokugwakwanisa ini mai avo ndinamata chechi imwe chete navo. Hatiri kutaura nhema ngatidze kutaura chokwadi. Ini kana ndikazvidzimira handiende kumba kusiri kwangu. Ndinofanira kutendera pamba pangu. Tisiya background. Ndatenda hangu muranda waMwari. Ndofunga ndakamutswa zveshuwa zvekuma past 11. Ndobva ndauyawo pano. Ndakasvikawo pano pamusha ndakawana vakagara apa paberera. Vachitotaura nechiuka chavo nebhaketi. Alright. Ndobva vazobva apa. Ndobva vauya vagara apa. Vagara apa ndofunga ini ndini ndakati kuna sekuru nhau iyi inhau yakaoma ende motora kunani kuna sabhuku. Ndobva vanotaura nasabhuku, sabhuku ndobva wauya. Saka time yakasvika sabhuku ndo time yandakaita sei ndakabva ndabvawo ndichienda kumba. Ndochiitiko chandakaonawo. Alright. Saka imi makatoonawo zvechokwadi wasina kupfeka zviri kutaurwa? Eh, chokwadi. Alright. Asi imimi makatarisawo makaonawo kuti wo zveshuwa wenge varasika here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvinge zviri kutoitika pavanhu? Mate maonero enyu. Ipapo manje panogona kunditinetsei. Nokuti amai ava ndini mushandi wavo. Okay. Ndinovashandira. Alright. Saka zvandakaona ipapo handikwanisi kuziva kuti vanga vakaita sei semunhu asina mbuno munhu akaita sei akadaro. Okay. Zvandokwanisa kutsanangura chete. Alright mama, ndinotenda mazvita. Isusu tichibva kumba kwedu tichiuya kuno takanga tauya kuzoona maiguru. Okay. Sezvo vakanga vabva vakabva pano nehurwere. Alright. Ndokuti dzaiti mwana akatudza mama mama vakadzoka. Tati mangwana makuseni tichamuka tichiya kuzoita sei kuzovaona. Takangouya tisingazivi kuti kune chiitiko chinoshamisa kudaro. Okay. Ndobva tangosvika takaona vanhu vakangozara dandare. Takasvika tichibvunza kuti asi amaiguru varwara zvakare here? Tikangonzi fambai muuye kuzoona. Okay. Ndobva tafamba tichitosvika apa. Takasvika vatori mukati mumba. Okay. Ko chii ko chaitika? Nhai gogo ko chii? Vakangoti pindirai muno. Okay. Ndobva tapinda mumba. Tikati ko chii ko chaitika nhai veduwe? Zvakanzi izvoni ah ndaita chadzimira. Okay. Chadzimira kubva kumba uko kusvika kunoko. Zvikanzi eh ndaita chadzimira. Saka apa muri kuziva kwamuri kuenda here? Zvikanzi handisati ndakuziva kuti ndiri kuenda kupi. Okay. Vanhu vati ngavabude vakaita sei? Wakashama. Vakadaro. Ndokuzviona kuti isusu tinenge taita sei? Tinenge mashoresa. Tinenge tashoresa nyika kuti munhu afambe akadaro. Ndizvo. Uye ane vana vari pai? Vari muno muvillage. Vangazoona here mai vavo vakadaro? Hazviiti. Ndokuzobvisa zambia rangu ndovamonera. Ndovatorera chiwoka chavo ndovatambidza. Okay. Vochitanga kufamba kuenda kupi? Kuenda kumba. Kuenda kumba. Ndimi makaenda nawo muchindowasiya kumba? Ndakaenda nawo ndichinowasiya kumba. Alright. Saka pamakaenda nawo imimi wenge wapembenuka chadzimira chenge chapera here? Changa chisati. Chenge chisati. Nekuti ndaiti ndakanzvenga road vanonditeera kupi? Ikoko. Kwandaenda ikoko. Okay. Hamusi kuziva road here zvikanzi handisati ndakuita sei? Ndakunyatsoziva kuti ndiri kupi uye ndiri papi. Okay. Ndokuchiti chiteerai inini kana muchiona inini chiitai sei? Chiteera. Ndichiteerai ndokuteerai mumashure svika ndasvika kupi? Kumba. Kumba ndokusiya ndavadirira mvura yekugeza. Ndokuvadirira kuti bhaketi renyu iri morigeza zvefuti ichi chiwoka ndobva ndaisa chiwoka panze. Ndobva vapinda ndobva ndanovatorera hembe mumba zveshuwa mumba mavo makanga muine magoo zveshuwa. Akanga akazara pasi pese apa. Kusaidhi kwakanga kuine marutsi akanga arutswa ikoko. Ndobva ndangopinda ndobva ndatora chi ndobva ndatora hembe yanga iri pamubhedha. Ndobva ndati gogo mosara muita sei? Mopfeka. Wapedza kugeza. Vapedza kugeza. Okay. Ndobva ndavasiyawo vaita sei? Vapinda mubath. Ndakati ndichazodzoka ndoita sei? Ndokuonai kumazoroduka. Mazorodoka shuwa ndakadzoka ndikavaona vakanga vatori right Vanga vatori right. vatobengenuka gogo chii chakaitika imbonyatsotsanangurai vakandiudza kuti ndandaita chadzimira Okay. mushure mekunge ndarutsa ndachaya zvakaipisisa Alright. ndakati alright munhu aita chadzimira anodzoka here kechitunda auya kuzosiiwa ndodzokazve futi pa same place Wakazodzoka futi kechitu. Vakazodzoka kechitu. Vasina kupfeka futi. Vasina kupfeka zvekare. Eish. Ndakati munhu aita chadzimira anoshedzera kuti nhaimi wee ndarasika ndini nhingi Chokwadi. handisi kuziva kuti ndiri kupi vanhu vanobuda vokubatsira voenda newe kupi voenda newe kumba ndakazovaona zvangu inini vachi Warai. varight vakutogona kuita sei Kufamba. kutobika Saka gogo vanogara nani? Pane munhu wanogara nawo here vanovachengeta vakura zvekuti havakwanisi kugara vega here kana kuti? Vakura zvekuti havagoni kugara vega vakatotsvagirwa mushandi nevana vavo. Alright. Ehe. Saka takatosiyawo mushandi wavo achitocleana pamba achidii kuti avaitire chi avaitire basa raaifanira kunge achiita makuseni. Okay. Apedza seizvozvo ivo vakazosara vachizvibikirawo chikafu semunhu angaita sei abengenuka. Discuss TV.